I saw Swiss telling Indian first name. You know the Pope. Oh, for a guy. You don't come and say, my own about Chirape Johannes. Jimmy, I saw script Paul. Takamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tigadzirise zviri kunetsa. Zvanebo dzako chitupa nemari yedare. Asi pane tsamba iri panapa yabva kuna headman nemudziya. Kunemudziya. Yakanyorwa musi wa3 mwedzuno. Yakanyorwa kuti kunonoremekedzwa sabhuku turimiko. Ndiwena. Takagara dare raJohannes Chipare ID number yaiswa anova mugare wemuvillage munonzi Ngwenya. Anoti akasvika ikoko achikuzivisai kuti mumusha make makauya nhumbi dzemukadzi anova aiwe achigarisira nemunin'ina wake George Chinuke. Wese vari vaviri vakashayika. Kuno kune mutemo wekuti nhumbi dzinoparadzwa. Saka tokumbira kuti mubatsire kutambira nhumbi dzemwana wekwa Aisoswi anova mwana wemuvillage menyu. Batsirai nekuzwisisa kwamakamuita pokutanga. Tinotenda nekunzwisisa wenyu Secretary Alice Jones Gokwenos. Tauratidzwe nyaya mazitsamba kunyanoda kuti munhu ataure nyaya yake pamusoro wenzambo. Inini ndaive nemunin'ina wangu. Saka munin'ina wangu akangobva kumusha uko. Pakangorora mudzimai asigara namai pamba. Kuti ndanga nemusha wangu uye ndiaka. Ainzani munin'ina wangu? Ainzi George. Ndobva apa ndobva angoenda kutaundi. Vachinoita zvingoro zvisinga zvingoro. Wakaita makore anogona kusvika 15 years. Zvekuti kana kumba yangu ukaita matambudziko anga asingauyi. Uku zvekupepe kuti asingazivi magariro ake. Saka ingoti kuti achauya hake. Anga ari mukwekwe. Anga ari mukwekwe. Saka agara mukwekwe kuya. Takagara. Ndokuzwa shoko ronguya roti George wacho wadi. Waishayika anga aitonzi anotoika aitonzi hana hama. Saka takazobvera tikati tiriko. Ndopatakaomanya toendapo. Atove kumapurisa kuya akadzikwa nemota. Saka tasvikapo mapurisa avo akati takambomutorawo tikamuchengera tikatongomira kana hama dzake dzasokora. Ndobva aburidzwa. Saka pakuenda naye kumusha kunomuviga pane chitakishopu chaigara chavamwe mai. Ndobva tasvika pasi nhumbi dzake idzi motobudisa motorumbudza mumota mongoenda nadzo kumusha zvairi hama yenyu. Saka panhumbi dzaimutakishopu dzake dzakazoona mune nhumbi dzinotaridza kuti ndedzemunhukadzi. Saka wakuchabvunza kuti maine nhumbi dzemunhukadzi sika akambogara nemumwe munhukadzi waakambogara naye mukwekwe kare. Tobvunza kuti ko akazodii munhu wacho sika munhu wacho akatoshayikawo. Akazodii kwai iye akaenda nanatezvara kuti unomuviga. Ndobva adzoka ndikuya ndokugara kuti mukwekwe muya. Isu kumusha hakuna zvatinenge tichiziva. Ndoshoko ratakanowana ririko kukwekwe. Saka ndokubva tanoviga. Taviga ndokutanga kutsvaga kuti uyoza. Saka mudzimai wacho waive ukupi. Saka foni nhamba dzandakatanga kuwana ndedzevanonzi sisi vacho. Ndobva ndafonera Dziya. Ndobva vati ndaive nemunin'ina wangu anga akawandira muna ainzi George.
tikati zvinoitira kumusha vaive munin'ina wangu. Saka zvino mukati membe dzake mune nhumbi dzemunhukadzi waive munin'ina wedu kai ndikati zvinotoita sei kuti tigone kuti tisangane tione zvakaitwa ndakuda Voramba nekuti ndini ndatorapo mukoma wake. Zvikanzi ndokupaipo nhamba dzababa ndokufona. Saka ndakabva kupe nembudzi yako ndichiita zvekutotsvaka. Zvoiswa ndakatsvaka ndikasvika kwaSambo kushimi. Ndomva vandisitsawo tikati vana vavo tikati zvinozoitika wauya zvakanaka. Asi mwana uyu patikamudika taitove nehama dzedu. Iwe tozokudana chimboendako chimbodzoka ndikuzokudana. Saka iniwo ndakadzokera asi ndakadzokera unenyaya yekuti kumusha kwomunhu yandakakuwana. Asi vati tichazokudana. Saka tagara ndisati ndadanwa kuno. Ndomva nyaya yachizosvika paMambo. Svika kune nhumbi dzemunhu akashayika. Svika iwe zvawakaenda wakadzire. Ndikati vakanga vanditi chimbodzisiya uye timboonana face face. Ndibva ndauya. Svika iwe wakamboenda nadzo makanoruka nekuti izvo mwakavatava mvura yoda kunaya titende nhumbi dzisunga. Ndikati Mambo zvakanaka zvinodati kumbira nomundibatsiwa nemafambiro. Ndobva vazondinyorera tsamba vakati chiinda zvawakambokutsvaka ukambokuwana chiti chiinda. Ndobva ndasvikawo kwaSambo ndokudana vana baba ndokouyawo. Takati ati tigozokudana ndamboonanawo nevamwe vangu pamusoro penyaya iyi. Zvinokwa ndabva uku nemwaka uyu mafambiro awaita vakuti nhumbi dzagare dzakuda kudziya kuno. Saka ndosaka ndauya nadzo vatotiti hatichatoriwi kuno ita nadzo kumusha kwacho. Saka ndasvika uko baba vakati handisati ndaungadzana nevamwe kuti tigadzidza taita kuti ndakatambwa ndatigokudana. Saka ini manje kuti ndishaye kunoende tine nhumbi idzi ndokubva ndakazoti ndokufunda kwaMambo ndobva ndazoti lero ndisvike panapa. Kuno kundakazouya kuswera madeko kusvika kuno kumba kumusha ndakabva kufe chipiri. Muzukuru ndikatikuti nyaya iri panapa ndeyekuda izvezvi iri kutsanangurwa nemurume chimwe chinoita chokwadi dzimwe dzoita chinhu chekuti akatanga kuzivisa dare ndechekuti ava vachitora mwana wangu hawana kumbobvira wamboti gogogoyi. Takazongo ainzi ari mwana wenyu? ainzi Clara isoswe. Wasina kubvira wamboti gogogoyi takazonzwa kuti mwana akuchisiya. Asi inini mwana wamukoma. Saka ndakasimuka sababa ndokubva ndaenda ikoko. Takaita wekutsvaga mukwambo kuti tikagumuzomona akagara paservice station. Titonenzera kuti ndiye mukwambo wenyu akagarapo. Ndokubva taona naye ndokukwazisana. Very sorry kuti wautizivi. Asi isusu tisu wabereki wani wakirana. Tichitsanangura kuti zvakafamba sei. Tikirana akazvisungirira. Ndebe munthu hapana chakadini chakaita. Tikasimuka tikadini tikaenda kumapurisa. Tasvika kumapurisa ndakati ndiratidzei pakasungirirwa pazvisungirira mwana wangu. Ndasvika ipapo ndakaona kuti imba yacho tanga chiri chitakshopu chekuti haiti yacho inoda kusvika pane dhoo. Ndipo ndatarisa haiti yemwana wangu nehaiti nelembi yewaya ndakaona kunyi kumochari. Zvakandipa zvakuti vati mwana wangu akafa akaita zvekupfugama. Ndikati kumapurisa no, kana imi makatarisa munhu munoti mimi akazvisungirira here mwana wake akarara pamubhedha achichema akaita zvekufugama kusvika adini kusvika afa. Mapurisa vakati isu takatomboita kakwiri asi kana iwe ine kwiri munotora bhodhi inoenda kubulawa for postmortem. Isusu mari takanga tisina. Fair and fine. Ndokubva ndachimuti shamari chitibatsira nemari yekuti tindovige mukadzi wako kumusha. Akati ndinana sekuru vari kubva kubhowera wari kuyapani ndiwo wachandipa mari. Ndakazongorora kuti wanga wasiriwana na sekuru asi kuti dzanga dziri n'anga. Wanga waine mandarira mumaokomo nemazvuma. Right. Iwo takangoti pamwe ndiwo ana sekuru wake wakadini wakadero hazvina mhosva. Right. Tazvienda kundoti takuchindosunga mbasha dzemwana wenyu. Murume wacho aitaziva kuti ngechemwana wenyu. Fair and fine. Following day takuya tichikorekete mbasha dziya idzi. Takangondobata blanket ranga rakaiswa pasi pemubhedha. Hanga dzangu ichibva yadonha sekudaro. Makanhuhwa mishonga yanga isingaiti.
ndopenda kati hapana munhu achatora mbasha pano ndokudhonza mutadza munhu ndokuibudisa kunze tichibva tachichigara right zvaita sekudaro toita sei tichibva taditi zvakanaka isu hapana hatingamiri kutora chii mwana wedu uyu murume uyu pakafonwa kumusha ndo zvaitika vachibva wanzi mai vacho vakabvisa mombe yekuda kuti wabatsire kuti bhodhi uye kunoko asi pakati pavo takataura kuti mombe yatengeswa izvo yatengeswa munhu ari kuya nemari akazodzimana adzima foni yake tikaita 3 days takamira tiriko kusvika pamwe mari ichasvika mari haina kuuya right tikamhanya kutsvaka kuti tiwane mari titakure chii titakure bhodhi yedu tiwane bhodhi yedu right pakarohwa sisu yemusikana wainamata yocha murume wacho akanga atoramba kuuya ndobva na pastor weDzirayocha azvigoni kuti tidini tiende iko usipo ndobvunda hamawo dzemunhu dzingaperekedze chii tikati munhu anga asina hama angori ega akadaro muno mukwekwa haana chii haana hama tikati zvakanaka pakazobuda munhu wani akati inini handisiri hama yake asi ndiri shamwari ndingangoperekedza ibva tauya nevanhu iwavo wari waiwiri tasvika kuno munoziva ka munhu kana anzi azvisungirira mbasha dzake dzinongoiswa panze iye anorara panze haapindi mumba pachiwanhu chedu taita kudaro magamba akazondochera chii akazondochera gomba tautengesa mwana wedu kugomba kati tisati todzikisa hunda dzedu mugomba titaurire mukwambo chakauraya mwana wani wedu kuti akanga abatwa neinini handiziri zvikanzi pamusoro yevana baba inini ndanga ndisingashandi mukadzi wangu ndiye aishanda asi zvaaishanda ndaiti kana ndaakudawo mari ndimukumbira mari akandinyima tonetsana saka zuva iroro ndakazomurowa necheni pamwe ndiyo ndakamurowa pakashata pamwe ndiyo zvakazoita kuti azvidii azviuraye ndikati zvakadii zvakanaka akagara pachita chewanhu kati munhu wese aripo right tachichigara kure kwenzewe kure kwemeso nzeve dzinomva kumushapo hakuna kuchamira zvakadini zvakanaka ndifonera nemwana ari uko kuri kunzi mwana ari kunetsa pamusha pani pevanhu avo tikati aiwa zvane manyoka ndiye anovhura musi wekuti aende kutoireti kwesi inorwadziwa nini ndokungogara hedu right kuti vakafonerana nemwana wamire ari kumasvingo ndobva apiwa nhamba ndobva andifonera ndi munhu marusara taura chokwadi anamupindura zvakanaka nokuti akanditi andifonera ndinobva kugokwe ndikati handina hama yekugokwe inini ndokubva afona kuti pane mwana akashaya zvakadai ndikati nyaya kutara ndiri kuinzwa izvo mukadzi wenyu akashaya makambofamba here kuti munhu woti mimi chakauraya chii mukadzi wenyu chii nekuti nhasi kutaura kuti aichengeta mbasha hasisipo saka ini huyai mutore mbasha dzedu ndikatanyararidzana saka ndokubva wafambidzana kusvikira uyu akazobaka nekwasabhuku isosvi pana rugoyu ndokubva andifeya kwandiri bheki ndauya ini ndogara paalongwe inyanga road mane pavillage deepa maresettlement ari ipapo ndokubva auya pausiku ndikamutambira zvakanaka tikatomurayira nehuku ndamutambira zvakanaka ndobva tagara daro ndikamuti ashamari nyaya yako handina chandinogona kutambira kwauri akanga ane mari inoita $600 handigoni kutora mari pasina wabereki wakabereka wanana mai wakabereka mwana wako uyezve inini handizivi ndega munhu wekwaisusu kirati akaigwa nevanhu vakawanda handitambiri chinhu chani chako chidzokera mondorongana kumusha izvo vauya wega uri panapa iwewe hauna hama kana muzukuru kana sahwina kana sabhuku ungade wauya naye pano ndikakuti tsanangura zvetatanga kutaura panapa pane zvaunozosiyirira zvoda kuitive ziri pai nozoda kuti masiya pakati zvinouya uri wega endai mumbondorongeke mozoya kana tagarisana ndikamutaura chino chinonzi nhaka haisiriponde inini pate zvangu ndiri baba zvinhu zvese zvaonekana ipfume vana handikwanisi kutora chinhu chemwana ini ndiwo wanopanana ini changukotarisa chete kuti vari kuita zvinhu zviri right here saka dzokera tozokudaidza saka kuenda kwaakati izvi zvakaitika musi wa13 August mwedzi wapera pasero right apa ndakatogara ndakatori paruware tondonga zvinhu yatotota waisosi murutodikana kurodhi kune chii kanzi kune munhu apa kugoki ndokupinda tokuna nemukunguru yembasha shamari wauya zvakanaka mukwangu iye zvee zvandichakubvumiri kuti uye pamba pangu totopedza nyaya tiri pano pasabhuku inini ndakakudza kuti ndakakutambira zvakanaka wani zvendakakutambira zvakanaka pane chiri kunetsa here kuti uye uzotakure mbasha dzisina kusungwa nechii
nevaridzi vadzo. Nekuti chiwanho chedu chatinoziva kana mwana achinge ashaya sekudaro, isu tinoregera mbachadzi mwana wedu tosunga mbachadzi mwana wedu. Kwete kuti kutakura mbatauye nani nadzo. Kana paine chiri kunetsa taura. Uyu asida kutaura chiri kudii? Chiri kunetsa. Tikati zvakadii? Zvakanaka. Zvaakara akazofunga zvekuya kuno anonyepa. Ndini ndakatomuti izvo uine tsamba yabva kwaSabhuku ikabva kwaMambo. Iwe uniwa weibheki womira murusatu. Mambo wedu anogara murusatu wobva waenda ikoko. Nekuti wabva kwaMambo kaya. Avo ndiwo vachazotaurira nawari wega. Ina handigoni kuti ndikomunikete namambo wenyu arume. Asi vanotaurira nawega ndiwo wakuru vari kumusoro iko. Ndiwo kuya kwaakaita kuno. Yajeka. Pane Ngozi kana. Ngozi. Ndo kurasirira Ngozi yacho. Saka izvo hatibvumi kuno. Nyaya yako iyo inotofanira kuti iende process yeNgozi. Inini hamdina semunhu asina zvaticha akakwirira tindakamona zvamboitika. But wakutaura history yacho kawo. Wakutaura nhoroondo yacho yawakataurira kudhara. Ava vataura nhoroondo. Zvakaitika. Zvakaitika kuti ava vakasvikapo vakatoita neiye munini wangu achiri mupenyu vakati munini. Saka nhasi nokuti nyangwe ndizive kuti nemunini wangu vakataura ndokudii handitozivi. Ndongozi ka. Unoziva kuti nonzi Ngozi here? Unochiziva here? Unokoizwa hauizi. Ndongozi yamiinayo. Ndongozi yamiinayo yakaitwa nemunin'ina wako. Yamunofanira kuti mutoite process yekuona kuti Ngozi itaure kuti inoda kuripa nei. Izvi zvembatya dzamakauya nadzo isusu hatitambiri kuno. Unodzokera tonyora tsamba kuna mambo wako kuti isusu hatitambiri zvezvo makapara Ngozi. Mhuri yenyu ikoko yakapara Ngozi kuno. Saka Ngozi inofanira kuti igadzirwe neNgozi kuti iri. Nekuti pane Ngozi. Isusu chakangoda patiri nyaya yekuti zvinhu zvakaitika uko mapiro akaitawo hatina chataiziva. Ndongozi kairi unoti vanhu vanotora Ngozi vanoziva here kuti munhu anonge akauraya sei? Handinozotapukira kune mumwe ropa. Kana pakadero hapo iye kuti ndasingaziva hangu asikahamba hapo. Apa pane matare. Haangotorwa Ngozi vakangotora mbatya idzodzo vari kutotora Ngozi yacho ino yachiwanetsa. Ndoti vanhu vangu vanetseke nenhau yekugogwe ndoadvisa kuti torai. Hapana zvokanika tundu kako wodzoka nako mototanga process yeNgozi yekuti Ngozi igadzire kuti isazokupedzera. Iniwo pandakabva kuno kwangu vari vachandidana ndachiwana ndagara ndakatomira dana asi mukati medhuna ndinovatorarama manje. Ndo vakazoti hadziiti kuti mburazorina yazikedzerari. Ima vakamhanya nei izvozvo? Vamwe vakatorongera tsangamiri chiremba waripo. Unogara matumbo waindi. Voenda vachiremba kuti ndinoone dare. Kuti Ngozi inotoda kutoonekwa kuti uyu mufi akafa mufiro upi. Endai nawo kuna chiremba. Vandoudzwe kuti akafa nekuurawa. Aliwachena kwei yacho hembe dzedu akazozvitoveizuka hembe dzemunhu akazvisungirira amai hazigovewi. Mai vemutakishop vakangozongovaitira pabhezikati takishop yangu ishandira vane bhizinesi vatongoisa saka indakahoti ndototsvaka hangu hava hazigovewi onzi Ngozi zvadzinoitwa zvinotoigwa nemunhu endai munobvunza chiremba wamambo uri panze, endai munobatsirwa vanakomana vari panze. Aichangamiri dzaina nemhuri kuseri kwechiu dzaina navo kuna chiremba nenzeri. Chiremba wabva wataura ukati hafirei mwana wako haana kufa zvakanaka.
chiremba bvaandorambira aiti mwana akaita zvokura iyo. Saka chiremba wati nhumbi idzodzo dzinofanira kuti dzidzokere dzive nenzira yakanaka yematare ekutanga matare aitwa oenzana natezvarawo ndokuti wazogamuchira mberi. Saka naizvavo kutouya nokuaa nhumbi chiremba ataura kuti kune zvitonyeti nemwana wakuisha Ngozi. hanzi mwana haana akatoda zvokupuhwa chefu mukati memusha mavo maoko auzinetoa kuti asungire. Saka nhumbi dzakava nenhumbi dzenyu munotaura kana muchida kutonyora mabharani ari kuti anyore tsamba yekuenda namambo kuti isusu ingozi hatitambiri ngozi semabhanzi. Uyai neprocedure yekudi yekuripira ngozi. Then ndowadaidza imhuri yangu ndowadaidza kuti wauye waripirwe ngozi. Not kuti watambire kuti ndiwagezere wosara wachishupika. Ini kugara zvakanaka. Hakuna zvakadaro. Nebudzira. Taurira bhegi mabharani wanyorere kuti mambo waramba ingozi. Hatitambiri ngozi semabhanzi. Chibvo wataura kuti hatitambiri ngozi semabhanzi. Wateedze nzira dzekuripira ngozi. Then towatambira kuti waripe chii ngozi yako. Ngawadzoke nembasha dzawo. Wouya negwara rakanaka. Watonzi nedare dai manga mausina kuuya muri mega dai mafambawo miri vaviri kana vatatu ngadai natohaka mhepo yemunhu pane umwe chete wavo uchinzwa zvinenge itaura zvino ukafamba uri wega kana akuhaka mhepo yemufi apa achachiterera asi yacheneswa haana chaanoziya itrue. Asi ngozi ndiye ane ropa. Ndingomirira kuti dai tagona kuchenesa ndosanga ndakapa kuti zvakangoitwawo nemwana. Ndongozi manje ngozi inoitwa nemunhu wani asi inoafekta dzinza. Iwewe uri mudzinza. Saka ichakuafekta one way or the other. Saka endai murogare pasi kuita kuti muuye muripe ngozi. Ndokudaidzai wanouya muripira chii ngozi. Handiti wodzoka nezvinhu zvako mondorongeka. Okay, tapedza.